1/4 of rural Zimbabweans have no access to toilets at all. According to a new formal estate, where there are toilets, only 6% have water for hand washing. About half of rural households have no access to basic water services, reports News 24. Asiperi Mutungamiri weZimbabwe, tona kuti nyika yeZimbabwe mari iri kuswandwa, iri kulutiwa. Hopo chikuno aya nenhau iri shocking. Sanda mina mashoko abuda achitaura kuti bo subscribe bo like kuti on the bell icon. Chipinda mwana kwa mchinzi. This is happening in a country where billions of dollars are being stolen from government and used to buy expensive champagne, which is then poured on Rolex watches. They steal public funds to pour champagne on the ground while their people have no toilets or water. They have no shame at all. This story is a stark reminder of the gross inequality and the misappropriation of funds that continues to plague Zimbabwe. Inhau dziri kubuditswa nemutapi wenhau Hopewell chikono achiti munyika yeZimbabwe vanhu havana clean water murural areas, vanhu havana toilets. People vakushandisa mabush, vamwe vanotoshiya matoilets. But in the same country, thousands and millions of US dollars they are being squandered. Vari kutenga mota, vachitenga mashampagne, vachidira on the ground. But murural areas, nzvimbo dziri remote, people are suffering. Tudze mafungiro enyu, noda kuti vanhu vari kuuya panapa Hopewell chikono chiti nyika yeZimbabwe yakuda mareforms. Tava kuda kuti aiwa zvinhu zvichipera izvi. Tudze mafungiro enyu, pinda mucomment section medu, musana subscribe, kulike, turn on the bell icon.